mambo ndauya ndatumwa nehanzvadzi yangu nauye dare ramakaita yemuroora paakauya naamai ndisipo. Saka ndodare ratafambira nokuti pane nhau yakuitika pamuroora wedu yaari kutaura pamusoro pedare ramakabata mambo. Saka ndauya kuti tizonzwa kuti chii chaakuitika pamuroora. Alright. Iye ndiyo mukadzi womukomana? Ndiyo. Oho. Ndaziva amai. Amai ndimakani mwana wenyu handiti? Ndindakauya nemwana. Nenyaya yekuti muroora anga asingafambi zvakanaka. Aiita gumbokunze gumba. Ndosaka ndini ndakauya nemwana wangu anosenza kuSouth. Saka imi paimakatara makati imi ndimaizviona zvaita muroora? Ndini ndaizviona. Pamakauya paimwana wenyu akataura akati ndanzwa naamai. Asi handina chokwadi. Saka mambo ndigadzirirewo ndonoti ndizvo here. Akadzokera South Africa? Akadzokera kuSouth Africa. Iwe? Murume wako ari kupi? South Africa. Saka chii chauri kuita? Ndiri kubhidha nekurwadziwa ndakasvimba. Ndakamboenda kuchipatara ndichinzi kuti ndesiki. But ndakanzi nemadhoktasi haisisiki. Saka ndafonera murume wandofambidzana naye netruck driver. Ndichiti kuno kumbo chimiro chiri kusvikanzikana neniwo ndiri kubhidha ndakasvimba. Murume chikomba chako chikubuda futi ropa? Chiri kubuda ropa. Apa chiri kupi izvezvi? Apa chakabuda chiri kuSouth Africa nditruck driver futi. Nebasa. Alright. Saka iwe wakatanga ari nokuchiita? Ndane 1 month. 1 mwedzi? Ndakataura nemunhu wako paWhatsApp. Akati mambo mukadzi wangu ari kubhidha pakuita weti pese ari kurwadziwa. Ndakazvimba. Ndakati siya zvako chiona zvichaitika. Saka chazoita kuti uuye chii wazoziva seiwo kuti ndindakakugadzira? Amai ndo nditi ngatimboendai kwatiri kuenda tobatsirwa ndansiridzwa kuti ndo pavakauya panapa kuti zvosvika pakudai so. Saka ndauya kuti mundinunurwe usikana kufamba handisi kukwanisa. Ndosaka mai alright. Naye mai unoziva kuti muroora wako ndozvaari? Akataura kuti ndozvandakuita. Ai, kwete zvokuti zvaakuita. Asi waiziva kuti muroora wake ihure? Ndaiona ndichimubvunza kuti muroora ko uri kufamba. Asi kuziva kuti pawakauya nemurume nemwana wako, mwana wenyu akataura ati ndiri kuona sekuti amai vari kuvenga mukadzi wangu. Mwana wangu akataura daro. Saka inini ndikati ngatiti mambo wagadzire kana paine zvaari kuita zvichabuda pachena. Saka zvakatobuda pachena. Saka tauya pano pamambo kutisi. Saka murume wenyu ati ndimusunungure anditaurira? Mambo musunungure nditanga ndakakupi? Ikoko. Nditanga ndava yakuzoti ari kuuya handiti? Hongu ati ari kuuya. Naiwe zviri kuita mumuroora wake izvi akutaurira kuti aidana natruck driver? Anditaurira sekusvika kwandaita sekufanira kwandakaitwa nehanzvadzi wangu. Ndobva anditaurira kuti atete nhengo yangu yakazvimba. Ndikaenda kutoilet ndiri kubudisa ropa kana kuti ndiite weti. Saka amai ndobva ati aiwa mwanangu uye kwatakaenda kwanga usiku. Saka chienda wakamirira vanzvadzi vako. Tikati aiwa handei. Saka kuuya kwataita naye pano anga asiri kuziva kuti tiri kuenda kupi kwatakanoga kwakabatsirwa amai. Saka ndokuuya kwataita naye. Saka hanzvadzi yangu ndamaona pamasvika ngachidedera. Anga asikatogona kufamba munhu wekutoti sewati takagumbuka nechiitiko chekuti aihurira vanzvadzi vangu. Saka taona sezvo raadambudziko ngatingobatirana pamwe tiuye kuno kwamambo. Chokwadi cho hachangobuda pachena nokuti kunanga munhu pasina chamati maona zvinonetsa. Saka akaumutana kuti chii chakaita truck driver ende nguva nenguva yakadiwa zvidanana. Akataura kuti ndondamubvunza kuti mai guru chii chakaitika? Truck driver makasangana kupo? Takasangana muroti ndichinohodha ndoita zvokuhodha ndichitengesa ndefree market. Nefree market? Saka waina free market unoita zvokuhora? Zvakazongovewo mukufamba mambo. Saka muri kuona amai kuti vakadzi unogona kutendera mukadzi kuenda kunze kwenyika kunohodha asi achiita zvanenge achiita.
takange tisingambofungiri kuti angadaro nemateerere aizviita muroora, asi ndakazoti kune mwana wangu mafambiro akuita muroora, ndikamubvunza muroora uri kufamba sei, ndikangoona ari kuramba achingoita chii chinge chakashata naye kuti wode akochitengesa chizviita zvinhu zvako zvakanaka semahodhiri ngochita uchitengesa. Saka waraiti murume wako akauya apa usati murume wako ari kuchema zvisingaiti, murume wako chakanga achifona pafoni pamwe chitadzoka anaye achichema achinoona isingazoti mukadzi wangu zvachandiitira zvakangoitika ndasina kutarisira kuti ndaite izvozvo ndakutokumbira rudo rwakunana. saka iwo ungaora unoda kukupera watu rake mahara munhu kuna munhu anagonya dharisi rake chake yakudhiraivha chete wakutomuchiya utotora naye chichi aikupa chinoshamisa matrake madhiraivha mahure hapana kutakurwa mara ndichiende ikoko nekudzoswa nestafu yangu yandinenge ndatura ndozvamudira chete ndozvandaimudira chete. ya achauya zvake. Saka iyo pamudza tinozviita pauri ati azviziva kuti mumako agadzira atoshamisi kuona zvachio kutanga kwawakaita uchiti wane mantu wakafanira mufunira kana neniwo kunoku. Saka hapana zvaungazivi zvingadai zviri kuitika kuti hapana chandiri kuziva. asi pakauya murume wake akaziva kuti murume wake saka iye ari kudii kunyumwa kuti pakauya murume wake aifanira kana zvakaita ndokwanisa kuziva paachaubika. Saka akanga ari kuti after 3 days anenge asvika kunoku kana kuti mangwana andizoti anosvika rini kunoku achiona kuti zvakamira aona kuti zvakamira sei. inasidamuona pano kana akutoya pano murume uya hanzvadzi auya anenge atoya mwana wenyama akati ari kudzoka. Saka iye iyo ndogona kureva kuti murume akati ndokusunungura ukunzwa murume akati because nendaramba mwana pamafana akataura nendaramba kumusunungura ndati andimusunungura murume akachi asipo usikazoti ndosaka mazonzi azofona ati chege wauya nemusikana because mungadai makataya nezuro saka tindokedza nditaura nemusikana waiwese wauya nemusikana ukunzai ndikuzvinzwa mambo zvaroita izvi zvakaita uruti ndimusiya akadaro nemusunungura hama dzake dziri kumurova zvinoita here kuti mutange maudzi hama dzake zvaakaita nokuti makazoda kureso anokurambira iti anobva ndarwara izvozvo mambo mauya nezano rakanaka tanga tisina kana kutozvifunga izvozvo zvinodawo hama yake iripo ipapo mataura mambo mutisi zvinoda hama yake ichizvinzwawo ichiona kuti sitanzwira tsisi mwana wavo ndiye akatadza. Saka ine zvandakuita kana kuti zviite izi hatidi kutora zvinhu zvinonoka ndoda kuti uyu ndikumusunungura asi pachauya murume wacho uzandutaura ndikuzvinzwa mambo pachauya muhanzvadzi yako pachauya mwana wenyama yehanzvadzi yako achida kuti aroenere chikomba ichi chikomba ndo chinofanira kuzotaura chega chokwadi uye akagara hama dzichikomba dziri papi dziri papo hama dzemukadzi dziri papi dziri papo anomira sababa wevana avo ari papi aripo ndizvo kuti mumusha menyu muregedze kuzonzi makadzinga murora muchimupomera kana mwana wenyu achiripa ngaaripo ukama wake waira utatu vari chii varipo uyu nyaya yake inopisa tsitsi inonzwisa tsitsi asi iye akazvibatira ega. Saka iye kana murume mwana wangu auya iye handichadawo kumuona pamusha pangu muroora akazvitaura mwana wenyu akati amai vanenge vari kuenga mukadzi wangu aende zvake zvisati zvadai asati arwara achiti ndiri kumuvenga zvino nhasi zvazvabuda amai vake vanenge vagara vasiri kuda aiwa muroora vemuda kana tese muroora wedu taimuda asi mwana andirekita ndikurasa kuti amai vangu vagara vasingarevakasema kasi kuti handichade kumuona nekuti anga anyanya muroora akangwarisa varoora vanobuda ava vachienda kunze kwenyika munoziva kuti vakangwarisa ndokwakatangira ruvengo rwenyu akabva aona honaika ndokwazvakabvira manje zvekuti anga achenjeresa muroora akuona fanika inini ndiri kugara naye ndakapusa handioni kuti ari kufamba
Muchingoti munoona ari kushopu kwake. Ndichitongoti ari kuita zvekuhodha achienda kunohodha zvinhu zvake achiuya achitengesa zvakanaka. Mari yacho yaakatangisa basa iroro akapiwa nemwana wangu. Haana mbopiwa nechikomba ichocho chakange chisipo. Saka chaida chii. Naya mai. Sekona kwenye mchine tarisire yembe yenyera. Imba yangu inoida mama. Ndokumbira mundigadzire nomumotsvira. Kuna amai ndokumbira kuzvitoro. Aiwa, amukumbira negari kwandiri. Zvada murume ari paground. Mutaura mega nemurume wavo. Ko naya mai. Ko uyu akanzi nemurume wake waregerana munoitonga sei. Vanobva apo pamba pangu vanoenda kunogara kwavo. Kwavanoniita izvozvo. Hapana nyaya. Hapana nyaya. Hapana nyaya. Asi iyewe unonyadzisa. Wasvinza. Ngatinoita sei? Unonyadzisa. Maitira kuti chauri kuitai kuti unourira murume wako achikutumira mari achikuitisa zvaikuitisa. Iwe uchimuurira zvakanaka here? Ndakambomuudza mwana wangu. Ndikati usapa mukadzi mari yekuti abude kunze kwenyika. Zvakawanda zvatinonzwa zvinoitika kuzvimatiraki zvenyu izvozvi. Kuti vakadzi ava vanoita chihure chisina. Iye aidikenda nebhazi unoda achenda nebhazi zvina. Mari aipiwa mubvunze. Mari aipiwa yekuenda nebhazi. Asi yaida izvozvo zvemahara. Ndozvaida mari yacho mhenoti aiisa kupi. Mari yacho ndikuida. Yaipiwa nemwana wangu. Makutoida futi. Aipiwa mari yekuti akwirise asingakwire bhazi. Wakutora kumunhu mukuru anenge aitirwa chiitiko chinenge chamugumbura unenge wagumbuka. Saka vari kutaura vachidaro kugumbuka nekuti muroora vaimuda tese taimuda. Hapana anga asingade muroora. Namunoweza ndouchenesa zvakanaka naka. Zvichitengese uchinoza zvitosadzamidza nokuda chipfeka. Zvakangobuda mukufamba. Ndochikomba chako chechinganisi. Une mwana nacho? Ndakaita pane miscarriage yakaitika ane 7 months. Hatizvizivi. Kuti yanga iri yani. Hatizivi kuti akaita miscarriage kana kutiudza kuti ndiri kurwa yangoti mudumbu. Muroro. Mamaona kuti ndati akangwarira itsotse. Ndingagasane naye munhu akadai. Kana akakumbira kwedu. Ndetichiziva kuti ndiarini yakaita miscarriage yacho ndeyekutanga ndeyechingana zvamakona. Hapana. Hatichaziva kana chikomba chacho chekutanga chacho kuti ndechipi. Hatina kuchiona. Ichi ndo chaita munyama wekuti ndakati kune mwana wangu iwe ngatimbofambe tiende kuna mambo Mtizi. Tiende kunoona kuti iwe zvauri kunditi ndiri kuvenga muroora. Tozoona kuti anovenga mumwe ndiani. Apa nhai mambo. Ndoda kuti mundipindiro. Ari kuvenga mumwe ndiani iye neni. Avenga mumwe. Aiwa tichaona kana mwana nyaya dzoti anoitonga sei. Inini ndakungosunungura zvangu muroora. Tatenda. Manzisi. Ndakutezvera. Saka imimi muroora sofa arumba kwenyu arumba kwavo ari muchinaye. Tichinaye. Kuti ndimusunungure asi kumbe mufanira kugara zvakanaka. Aiwa ndomirira mwana wangu. Nekuti ini ndine chigumbu chekuti iye omuroora aitoti amai vanondiwenga. Iye futi hanzvadzi yacho aitoti amai vanondiwenga. Kana mwana nyimi auya ngayadzikame. Achimirira kuti uyu muchinda paari kusvika haarekedze kuno ndotomwedzera pain nhasi yekurwadziwa. Boyfriend yawe iyo ndikumwedzera pain nhasi kuti akasoita pressure. Ipapo munotenda mambo. Mukadaro murume wake afana kusvika uyatova panapa. Kana achirara pano mazuva 3 achimirira kuti murume wako auye ndizvozvo. Key yake ndinayo. Alright, sekedza ndendenewe ndinokusunungura. Ndikusunungura nezvenyu ndinokusunungura.